kureva kuti 2028 elections are coming, but as elections are coming pari kudiwa varume chaivo chaivo. I've been pondering, I've been meditating, praying and thinking over it again and again, kuti hakusisina chimwe chinhu chinopfuura the decision that I'm making, the decision for Bishop Kevin Nyamakanga in 2028 to contest. And I know ndoziva kuti vamwe vanhu vanogona kuziva kuti chii chiri kuitika. I'm not saying I'm starting a political party, but I'm going to work with those that are available. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti asi nokurumidza kubhadhara rent right. Ndambotaura muvhidhiyo rapfuura kuti handisi kunyatsonzwa ball, but ncharamba ndichingoya nenyaya ndichingokuonesa here and there. Panapa ndine vhidhiyo randoda kuti ndikuratidzei kubva kuna Bishop Nyamakanga. Vari kutaura izvo kuti aiwaka vanhu vese vambozama, vanhu vese vamboita, ndaona kuti havana kushinga kusvika panzvimbo, kusvika chaipo chaipo panofanira kunge pachisvikwa handitika. Saka ivo vazongotaura nhasi kuti aiwaka 2028 ndichange ndichikwikwidzavo. Handisi kuzati vari kukwidza kuita mukuru wenyika here, kuita MP here, kuita kansela here, asi zvisinei aiwaka bishop ndewedu. Tichavabata tonzwa kuti vari kuda kumbonyatsozvifambisa sei uyezve zvakamira sei handitika. Saka ndisingatambise nguva, rega tipinde muvhidhiyo iri tione kuti zviri kunzi chii nabishop chii nabishop Nyamakanga. Uya hama dzinodikana. As a man, you come to a point or you come to a place when you make some decisions, and especially decisions that has to do with national interest. It is a decision that one has to take, knowing the risks, knowing the consequences, and knowing the dangers of making such decisions. But as a man, you have to make decision. Pane imwe nguva David ave kufa, anodaidza Solomoni akamuti ndakuenda nenzira yenyika yose, bandoda kuti usare uve murume, asi murume chaiye chaiye. Kureva kuti 2028 elections are coming, but as elections are coming pari kudiwa varume chaivo chaivo. I've been pondering, I've been meditating, praying and thinking over it again and again, kuti hakusisina chimwe chinhu chinopfuura the decision that I'm making, the decision for Bishop Kevin Nyamakanga in 2028 to contest. And I know ndoziva kuti vamwe vanhu vanogona kuziva kuti chii chiri kuitika. I'm not saying I'm starting a political party, but I'm going to work with those that are available. Ngativabatisisei pavari kutaura apa hanzi I'm not starting a political party, but I'm going to work with those that are available. Avo varipo, avo mapato aripo. Saka bato racho nderipi chairo chairo. Ringave triple C here, ingave Zanu PF here, ingave inonzi chiko NAG here, ingave yekwa anonzani yekwa Sekuru Mteki, Sekuru Tau,
ingave ipi ringave ripi bato racho ravari kuti I'm going to work with. Maanswers ese aya atakamirira kubva kuna bishop kuti vatijekesere tigoziva kuti aiwa kana yazanu PF vari kushanda nezanu PF, kana iri triple C vari vachange vachishanda netriple C. Handitika siya comment section, wotaura matauro ako, wotaura mafungiro ako kuti unoonawo sei sarudzo iri kuitwa naBishop Nyamakanga. Hanzi ezvinezvi paakuda varume vakashinga vanokwanisa kumira ndo vari kudiwa zvamanje manje. Handitika handizi hangu mazuva apfuura ayo bishop vasati vasungwa vaimbosimbisa mukomana Nelson Chamisa vachiti ndaona apinda, ndaona agadzwa pachigaro, but handizoziva hangu kuti zvachinja here chichiri kuitika. Ndo dzimwe mhinduro dzatichazoda kuti timboya nabishop panapa tikurukure navo vachitionesa vachitijekesera toziva kuti aiwa kana zviye zvakambotaurwa neshoko kunzi zvakadai zvachinja. Handitika toziva takufamba negwara ripa. Handitika but nyaya hombe ndekuti Bishop Nyamakanga vati vari kukontesta 2028 asi havasi kuziva kuti vachange vachikontesta kubato ripi. Rega tipfuurire mberi tinzwotawo famba. But one thing that I've been praying for and I've been asking God, if we need a representation of believers, a representation of Christians, a representation of men of God who stand for the truth in the parliament. So this is the decision that I've been praying for, that I've been thinking and meditating upon, that 2028 tirikuda varume chaivo who stand for the truth in these two dimensions, the truth in the body of Christ and the truth in the political arena. So I'm taking this decision, and I've taken this decision, and I'm already preparing myself for 2028. Mwangati pane vanhu vari kunditsigira kana kuti zvauri kutongo ndiona ndiri zvezvi ndo zvandiri, but I've carried the heart for the people. I've carried and I'm carrying the heart for the people, that 2028 is coming and I am ready for the West. Ndechipi chimwe chinhu chatichatya kana takatomboiswa mujere, kana takatomborara nenzara, kana tine imwe nguva yekuti takatotambura. So ndechipi chimwe chinhu chichatiparadzanisa nerudo rwaMwari ruri muna Kristu? Hakusina kana chimwe chete. Pauro anotaura kudai. So 2028 I present to you that I will be contesting. Handisi kuziva kuti ndichakontesta ndiri mupati ipi, handisi kuziva kuti ndichakontesta ndiri pazita ripi, but this is my message to you, that I am preparing myself, and I invite you, pray for me, and let us continue to pray for what God is about to do in this nation. God is on the move. May God bless you, and may God bless this land. Right, mamanzwa mega mashoko acho mazinzwira mega kuti anzi aiwa taneta nematsotsa taneta nawo vakomana makoronyera vari kuba, vakomana vasingatye Mwari. Pakudawo vanhu vanoziva Mwari, vanokwanisawo kumiririrawo hurumende, vanokwanisa kumiririrawo vanhu muparamende, but vachiziva kuti kuna Mwari uye vachizivazve kuti vanofanira kutya Mwari. Kana uchitya Mwari haube mari yemagetsi. Handitika kana uchitya Mwari haube mari yembudzi, unoita zvinhu chaizvo zvinhu zvakarongeka, haube goridhe renyika. Handitika ndo mashoko aritaurwa nani naBishop Nyamakanga. Ndichaita effort ndovatsvaga tokurukura tonzwa kuti vari kuda kumbonyazozvifambisa sei uyezve zviri kufamba zvakananga direction ripa. Handitika so as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.